mafanzi muri ngoda ngoda ndiko kusanga tichibika zwa munoda noda mafanzi muri Amudere signor. Signor ndichambobuda. Amboenda kugadi. Mbonota kuti zvakamira sei? Akaenda ndakuda. Oh. Ora saka tinogona kusangana ndadzoka. Panosara mukomana. Ndosara ndega manje. Iyo pani makuwa ere vana vaona uchika pana. Ndega. Urusara pana. Please. Mushe bamne. Wenda wabwa? Mubana ngo ku garden. Oh garden. Right. Sina vari kwero. Ya vari kwawo. Oh. Oh. Egere mbosvika bamba. All right. Sawira. Yes. Dize. Wapita si. Mshimushi. Flos mikro kumvana. Zadaro mwana. Udedza vana zabasa. Dize. Ayo mushimushi tekuno. Kundo vasupengera bendo. Kusvika yatopera. Yatopera. Usanyime zina basa. Super rabe. Zvakashata manje. Baba wakutoita kunge pamwe waini inopiwa vanhu kuchecha isi chechi kai. Unake. Ndinyani nayo. Haidumvana manje. Okay. Gindo. Wagwa. Enda kudemu. Ati ukangosvika pademu nyasi unoti hove haufa. Tozopinda muri kwa mangwani. Apawe. Kurumbidza. Simuka. Ona kasawira. Ndasaka na anzani madama ako baba. Madama enda kugadi. Ona kasha. Pena ndinayo boys. Pena yakapenga. Pena yako iri ndiye. Yako iwewe. Auzoda ndirongera zvimwe zvinhu. Aiwa. Zve zvakapera zvezvisha. Zvakapera zvezviri kuba. Ndakasiya pasira. Yanako. Yanako. Atuka unonga utomira kuti pasasvike chi. Kabvatandi. Protection. Mene ndadedza izvo. Kasika adzoka. Zonzo. Madirisa bo. Ukadzoka hapo. Andiyo wati uda pondo ichi. Nishamwa dotenga mafuta. Ita kumba kwangu kusha kwakaoma. Atano kupa izi. Amuzondibaize ere mimi. Hapo lozo ndokuziva. Iyo pondo yacho unotanga wapiwa boss kunoenda muziva. Because ndonedzana niyo shamwa. Ndonedzana niyo. Correct. Pasa. Kayo uchitarisisa kuti apana Kabatwa wangu. Batwa seko uripo nayo. Sachemeni ino wangu. Pasa. Mkati unomati. Bo wangu. Sawira. Wakajaidzwa. Wati? Ndiri panapa. Ndiri panapa. Right. Sawira. Taura paswati. How far? Taura mkiza manje. Ungakashongedze? Kuita zidiko ndazongoro nyimo. Nyimo. Oh. All right. Chibuda.
Nana ki akafosa kidirizenze waizi. Sekidirizenze. Dimos. Ndiye zvako. Alright. Prezi. Hey! Buenas! Nós vamos lá, guys. Kuchichitika muno. Ayo pindu sonyemedzera kudzukaira mhani wewe. Usanyemedzera. So, prepare nyimi mandi. Andina kana dhiri nemimi. Andina dhiri. Usarwadziwe naika chingosi ya wangoleka wapa watu subscriber unaone mutakunanja